Jesus.
Nguva yeshoko ra Mwari. Amen. Ngati tizarure itose. Amen. Asi mangwanani titaure twe pano mapisarema 126. Amen. Papa verse 1 kusvika pa verse 3. Amen. Tozowana vo mamwe okutsigira anomutauro mumwe chete. Amen. 126. Amen. Da kapata rechirungu. Amen. Regai ndiverenge. Amen. Tozoverengirwavo nechishona. Amen. 126. Musoro wenyano, the Lord has done great things. Amen. A song of degrees. Amen. When the Lord turned again the captivity of Zion, or Zion, whatever it is. We were like them that dream. Amen. Then was our mouth filled with laughter. Amen. And our tongue with singing. Amen. Then said they among the heathen, the Lord hath done great things for them. Amen. 3. The Lord hath done great things for us. Amen. Whereof we are glad. Amen. Hallelujah. Amen. Yes, we are supposed to say such a loud amen. Amen. Well, this saying deserves that amen. Amen. Now, which is verse 3, which says, the Lord hath done great things for us, amen. Whereof we are glad. Amen. We are glad because the Lord hath done great things for us. Amen. Definitely, yes. Amen. Everyone who has something done for him, which he or she calls great, is glad. Amen. We are glad. Yes. Because the Lord has done great things for us. Amen. So we are going to talk about the Lord doing great things for them who believe. Amen. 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 Mapisarema 126 verse 1. Yes. Mufaro wavaka dzoka pakutapwa. Maona kusiyana kwemisoro yenyaya. Inotaura zvomufaro. Vakadzoka pakutapwa. Rinotaura pamusoro pezvinhu zvikuru zvakaitwa naMwari. Nyaya iri kutaurwa imwe chete. Rakaitwa zvomufaro nokuda kwezvinhu zvikuru. Chakakonzera mufaro zvinhu zvikuru zvakaitwa naMwari. Haleluya. Jehovha panguva yaakadzosa vatapwa veZioni. Isu takanga takafanana navanorota hope. Unoona kuti kwavari kudzoka kwevatapwa veZioni vakanga vatapwa vakaenda nya pasina une tariro kuti pano uchadzoka. Asi kuzongoona dhukudhuku havo vanhu vaya vadzoka vari vapenyu. Vakapukuta kumeso nokuti chaiva chinhu chikuru kudzoka kwavatapwa veZioni. Vakapukuta kumeso kuti ombe ndivo here wane ndivo chaivo. Yes. Panguva iyo muromo wedu wakanga uzere nokuseka norurimi rwedu nokuimba. Ipapo pakati pavahedheni vakati, Jehovha wakavaitira zvinhu zvikuru. Jehovha wakatiitira zvinhu zvikuru. Isu tinofara. Chokudzoka kwevatapwa ndechimwe. Nyamba changa chisiri ichocho choka. Zvanga zvakawanda zvavaiverenga. Uyambuka pagungwa dzvuku ndechimwe. Nakupukunyuka nokufa kwaFarao ndezvimwe. Nehama, Jehovha wavo ndiye Jehovha wedu. Wakavaitira nasari kuitira isusu. Mangwana uchaitira vanhu. Unoita zvinhu zvikuru. Deuteronomy chapter 10. Amen. Verse 21. Amen.
Deuteronomy chapter 10, verse 21. Amen. Hallelujah. Verse 20. Amen. Thou shalt fear the Lord thy God. Amen. Him shalt thou save. Amen. Hallelujah. And unto him shalt thou cleave. Amen. And swear by his name. Amen. He is thy praise. Amen. And he is thy God. Amen. That hath done for thee this great and terrible thing, which thine eyes have seen. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Deuteronomy chapter 10, verse 20. Unofanira kutya Jehova Mwari wako. Unofanira kumushumira iye. Nokumunamatira. Nokupika nezita rake. Ndiye wa unofanira kurumbidza. Ndiye Mwari wako. Wakakuitira zvinhu izvi zvikuru zvinotyisa. Shawagaona nameso ako. Amen. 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 Now, vanhu vamwari tinomonga naMwari uyu ari kutaurwa uyu. Nokuti ndiye Mwari wedu nhasi. Wakavaitira. Nesu wakatiitira. Nanhasi unoitira. Zvinhu zvikuru zvinotyisa zvinoonekwa. Havangoiti zvinhu zvinotaurwa chete asi unoita nezvinoonekwa. Zvinonge zvekuti ichi chaitwa naMwari nechichichi chaitwa naMwari. Zvinhu zvikuru haikona zvikuru chete asi zviri terrible. Rechishona rinotaura zvokuhlisa. Rechirungu rinotaura zviri terrible. Great and terrible thing. Bazarwa ngati munamatei Mwari. Ngati muvimbei Mwari. Kana oita tinoita kunge taakurota. Kana akuita minana yake namashura ake paupenyu, mumoyo, nomunyama, nomugaro, napaupenyu. Mwari unoita zvinhu zvaunonongedza kuti ichi. Unoita zvinhu zvikuru zviri terrible. Zvaunoti ukafunga kuti ndiMwari here utye udedere kana Mwari azviita. Manje chishamiso hechi iye nhasi mangwanani kana angavapo mumwe unoda kuzvionera mutende Mwari. Zvazuro hatitauri nokuda kwezvamangwana, tinotaurira zvanhasi savaIsraeri vanga vakafanana nevanorota hope. Ungaitirwa chinhu chikuru ukafungwa ndiri kurota, uzvisunye ukaona kuti yamuzvichokwavo. Hazvizi hope ba, asi Mwari wachiita. Iye nhasi makuseni pana patende pana parusere pana Mwari mumwe chete neMwari watinonamata. Atoda kumunamatira. Unongoda vanotenda. Munoona munonzwa kuchitaurwa zvestendiya iri kugweru. Chinhu chikuru chakaitwa naMwari. Vakomana isu tinofara izvi nokuti tiri kuona suka bini yadzoka mugweru mayangaipa yaiva nzvimbo yataingodzidzira mabasa. Vamwe vakabvapo vava noelectrician, vamwe vakabvapo vava nezvokuti nezvokuti. Nyarara uone, uya uone. One Samia. Yes. Hallelujah. One Samia. Chapter 12, verse 24. Yes.
zvinofadza. One Samuel chapter 12, verse 24. Amen. Verse 24. Amen. Titangire kuti pa 23. Amen. Moreover, as for me, God forbid that I should sin against the Lord in ceasing to pray for you. Amen. But I will teach you the good and the right way. Amen. Only fear the Lord and serve him in truth with all your heart. Amen. For consider how great things he has done for you. Amen. Consider, my dear, be somebody who considers. Yes. Consideration is very important. Amen. If you consider, you will point the great things he has done for you. Yes. But if you don't consider, it will seem as though nothing has been done. Yes. And then God has done great things for you. Yes. Amen. Thank God for brothers who consider. Amen. Thank God for sisters who consider. Amen. Ministers who consider. Amen. Hallelujah. Amen. Believers who consider. Yes. They even consider their salvation. Yes. That is a great thing for them. Yes. Which cannot be done by anybody else apart from the Lord. If you consider deeper, you will find that you yourself, you are a great thing done for God. Amen. Amen. You are the first great thing in your life. Amen. Because without you, nothing else. Yes. 1 Samuel chapter 12, verse 23. Yes. Kanandirini, Maringa ndibatsire, ndirege kutadzira Jehovah. Pakurega kukunyengetererai imi. Asi ndichakudzidzisai nzira yakanaka yakarurama. Amen. Asi itai Jehovha. Yes. Mumusumire nezvokwadi. Nemwoyo yenyu yose. Yes. Nokuti rangarirai zvinhu zvikuru zvaakakuitirai. Amen. Rangarirai. Mamwe shoko cherekedzai zvinhu zvikuru zvaakakuitirai imi. Amen. Vakakomborwa vanabhudhi vanocherekedza. Amen. Vakakomborwa vanasisi vanocherekedza. Amen. Vakakomborwa vazvaro vanocherekedza. Amen. Ukanyatsocherekedza noruponeso pacharo, chinhu chihombe chinohlisa. Yes, it's something very terrible. Kuti nokuda kworuponeso urwu, vamwe varume vanga ari maguru anopoya matanga, achipoyera kumatanga evamwe. Asi noruponeso urwu dzave ngavi dzinodhonza mhuri nemusha, zvinhu zvinake nokuda kworuponeso. Yanga ichikuma iri seri kwedanga, nhasi haichakumi iriko, nhasi yogara mukati medanga. Acherekedzai, unoona vazvaro vanocherekedza, vachaona kuti ibvini iwe pachako uri chinhu chikuru chinoshamisa. Iwe pachako iwe chinhu chihombe kupfuura zvese. Pasina iwe hapana zvimwe zvihombe zvaungaona. Onai zvinhu zvikuru zvaanoita. Manje tinofara nenzira yevhangeri nokuti nyaya ndeyechokwadi. Mwari haziwa zuro, nanhasi ndiye ndiye. Manje nhasi tiri kutaurira zvanhasi. Tinoda kuti nhasi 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 ichibuda shumiro ino, kana uri unocherekedza uri wanamata Mwari mumweya nezvokwadi nomwoyo wose, uchabuda muno uinacho chihombe chauchanongedza kuti ichi ndaitirwa. Zuro chete ndevanhasi kune vanhasi, ndevazuro kune vazuro, ndevamangwana kune vamangwana. Isu tiri vanhasi. Nhasi pano parusere pano, nhasi pano patende pano, isu tiri pano, Mwari uri pano. Achivinga kuzoita zvinhu zvikuru kune vanomushumira nomwoyo. Unoita zvinhu zvikuru mumwoyo, unoita zvinhu zvikuru munyama zvokuporeswa. Haleluya. Mumwoyo ndezvokuponeswa nokucheneswa nokugutswa.
zvisiwo zvako ari pano mwari yeye aiwa ndinoparidza mwari mupenyu ndinoparidza mwari anoita akareba baba kuti kunaka kwazvo mwari wacho haashoteri ndinokuzobva auye washota nokuti zvanga zvapera haashoteri haleluya unoringanisa vese asi makwanani tose tinokwana waronga kutiitira zvinhu zvikuru ndosaka atipa shoko rezvinhu zvikuru ogada kutiitira zvinhu zvikuru nhasi mangwana tose tigobuda tichifara mufaro nhasi mufaro nhasi mufaro chaanongoda nevanomutya nevanomunamata nomwoyo uwe haigona kutsanzira pakunamata mwari kana vauya namata nomwoyo uwe rega kusiya mwoyo kumba rega kusiya mwoyo kupurazi haigona kusiya mwoyo kubheki uya nomwoyo kweshumira udza mumwoyo kuti baba ndauya nomwoyo wangu wose ooda namwari wokuitira aona wauya nomwoyo wose kutaura chokwadi mwari chaanoda pamunhu mwoyo ati mwana wakomana wangu ndipe mwoyo wako ukampa mwoyo so haleluya anoita madambi anoita mashura nozva kuti mwari anoita manyukunyuku kana womupa mwoyo anokuitira zvinhu zvinoonekwa nezvautaradza vanhu kuti onai musi uya kwavarusere yezvo zvandakaitirwa na zvinobatika haleluya yes nhasi mangwana pazhe tipedze pana Jobho chapter 5 ndicharamba ndichidzorera sangano kustendi yatakapuwa chinhu chikuru chinohlisa chiri terepo haleluya nacho chinhu chiya ichi very terepo najobho chapter 5 verse 9 uyu mwari ndinokonga ndinofara 5 verse 9 tangire pa verse 8 zvakanaka mutauro ujeki verse 8 I would seek unto God hallelujah and unto God who would I commit my cause let me repeat to read again I would seek unto God and unto God would I commit my cause which doeth great things and unsearchable marvelous things without number mighty God we say what a wonderful God we say what a marvelous God we say let me read again verse 8 I would seek unto God and unto God would I commit my cause hallelujah which doeth great things and unsearchable marvelous things without number numberless marvelous things numerous uncountable being done by him great and unsearchable without number because I have sought him to him I've put my cause unto him hallelujah would you like also to put your cause to God this very morning I beg you God Verse 8. Asi kana ndirini ndaitsvaka mwari ndaiisa mhosva yangu kuna mwari iye unoita zvinhu zvikuru zvisingadzverwi zvinhu zvinoshamisa
zvisinga verengwi iyeyu mwari wakadai una maitiro akadai wokuti kana waita umeita zvinhu zvikuru zvisinganzverwi kana aita hakuna unganzvera kuti anzvere maitiro aita kuti wazviita sei kusvika zvazobuda kudai hazvinzverwi asi zvichionekwa iyeyu mwari yeyu unoita zvinhu zvinoshamisa zvisinganerengwi saka nokuda korudzi rwake noukuru hwake inini ndiye mwari wandichatsvaka ndiye mwari wandichanamata kwari ndiye mwari wandichakumikidza nanyaya dzangu nemhosva yangu ehe zvitsvako zvangu nezvishuvo zvangu ndichaisa kuna mwari wandoziva kuti kana undipindura unoita zvinhu zvikuru zvisinganzvere vanhu vati zvaitwa sei nditi nini handizivi chandoziva ndechokuti ndangosuma kuna mwari kuti baba onaiwo mhaka yangu mwari wangu onaiwo mhaka yangu onaiwo chitsvako changu ichi ndizirei ngoni mwari ndichimutsvaka pachifugamo mwari akaita zvinhu zvacho ende akandiitira zvinhu zvikuru zvisingavere yai wena anoita zvokufandanura zviite matsvakatsvaka akarohwa navambofu kuti matsvakatsvaka haungazviverengi kuti zvakati tsvakata kuti udai zvokumba zvaitwa kuti udai zvomumuviri zvaitwa kuti udai zvokubasa zvaitwa kuti udai izvi zvaitwa kuti udai zvomumuviri zvaitwa kuti matsvakatsvaka nokuda kwokuisa mhaka yako kuna mwari yes nokuda kwokumutsvaka anasi mangwana ndiyanoda kuprufa yanoda kuzvionera auya aise mhaka yako kuna mwari pana auya atsvake mwari wakadaiso asvikozvikumikidza yes ndiye mwari watakunganira pano ndiye mwari watavinga hama yangu uya nomwoyo wakaperera uya nomwoyo wakakwana kusvikoita nomwoyo wose rega kuita nomwoyo uri hafu ita nomwoyo wakaperera tsvaka nomwoyo wakaperera zvaunoda kuna mwari mutsvake mutsvake nomwoyo wako wose yes nhasi mangwanani mangwanani ndeako mangwanani ako mangwanani ako hama yangu mukana wako mukana wedu ichanzi yakapiwa namwari kuti nhasi atiitire zvinhu zvikuru zvisingaverengwi Jesu anoshandura mama ndiyeyu Jesu ndiyeyu Jesu mama ndiyeyu Jesu anoshandura mama ndiyeyu Jesu ndiyeyu Jesu mama ndiyeyu Jesu anoshandura upenyu wako shanduke ndiyeyu Jesu anoshandura upenyu wako ungashanduke ndiyeyu Jesu anoshandura ama ndiyeyu Jesu ndiyeyu Jesu ama ndiyeyu Jesu anoshandura Namhlangiyo kutumoyo kutandaza kutandaza siya ngiya tendo mamira me kanye nawe nkosi yami kanye nawe nkosi yami kanye nawe nkosi yami Kanye nawe ngosi yami
Jesus,
sisi zino tenda Mwenu yakasunungurwa Nemi imitenzi makanaka kwazo Ishe sunungura ihamaziri murima Vando nyenge vando munyenge niwa wanu Kuti wasaona chishamizo chakadai Kuti wafe mazinga zili chindu Chino tenda Chino tenda Ishe Jesu oru Kade makanzira mwea yedu titi Chino tenda Shokoraishe. Amen. Ngati pamidzei mavhesi edu zvakare. Amen. Mapisarema 126. Amen. Verse 1 to 3. Amen. Ndokuna Deuteronomy chapter 10. Amen. Verse 21. Amen. Tange kuna mapisarema 126. Amen. The Lord has done great things. Yes. Ndom sorwe nao pashona. When the Lord turned again the captivity of Zion, yes, we were like them that dream. Yes. Then was our mouth filled with laughter, yes, and our tongue with the singing. Yes. Then said they among the heathen, yes, the Lord hath done great things for them. Yes. Three. The Lord hath done great things for us, amen, whereof we are glad. Amen. We are after the third verse. Yes. Let's hear in Shona. Mapisarema 126 verse 1. Mufaro wavaka dzoka pakutapwa. Jehovah, panguva yaakadzosa vatapwa veZioni. Isu takanga takafanana na vanorota hope. Panguva iyo muromo wedu wakanga uzere nokuseka. Norurimi rwedu nokuimba. Ipapo pakati pavahedheni vakati, Jehovha wakavaitira zvinhu zvikuru. Jehovha wakatiitira zvinhu zvikuru. Isu tinofara. Nehama, mwari wavo ndi mwari wedu. Haazi wa zuro chete. Unogara akadaro. Zuro na nasi nokusinga peri. Vaifadzwa nokuda kwezvinhu zvikuru zvavanga vaitirwa namwari. Nyamba nezvinhu nasi tingatofarawo.
nokuda kwezvinhu zvikuru zvatingaitirwa namwari kana tikamutenda. Hadzizingano ichokwadi. Mwari ndewazvino izvozvi pashumiro iyo ino tingatobuda tichifara mumwe nomumwe achipembera taitirwa zvinhu zvikuru namwari. Mwari unoita zvinhu zvikuru, unoita veduwe akuitire chinokonzera muromo kuzara nokufara. Muromo utadze kuvharika nokuda kwokuseka. Hazviitisi kana mumwe wemazara nomuromo munozara. Mwari ngaatendwe. Deuteronomio. Deuteronomio chapter 10. Verse 21. Chapter 10, verse 21. Tambotangira pa verse 20 zviya. Ehe, kuti zviwisisike. Verse 20. Thou shalt fear the Lord thy God. Iya, ngatipeitirei aminuta. Zviya chirungu. Ndichauya kuchishona. Thou shalt fear the Lord thy God. Amen. Him shalt thou save. Yes. And to him shalt thou cleave. Amen. And swear by his name. Amen. Iya, Mwari ngaatende. Amen. Ngatibve neshona. Unofanira kutya Jehovha Mwari wako. Amen. Ngatipaitire amen ipapa. Shoko riri kutotaura kwatiri kuti unofanira kutya, unosungirwa kutya Jehovha Mwari wako. Kutya kuri kurebwa uku hakusi kukumutiza, hai, asi kumuremekedza. Kuita zvinhu zvinokonzera kumuremekedza. Usamutadzira, asi itya kumutadzira, muremekedze, muitire zvakanaka. Unofanira kutya Jehovha Mwari wako. Unofanira kumushumira iye. Sure. Nokumunamatira. Nokupika nezita rake. Unoona zvinhu zviri kurehwa. Ukazviita zvinoti kumutya nokumushumira. Handitika ehe, tevere kunamatira kwaari. Anyatsoona kuti shuwa wakanamatira. Haukwakwanuki. Unomuda zvakaperera. Then wochimushumira sezvatauya kushumiro. So umushumire, utogere ipapo mwoyo uchimushumira, mumwoyo muchimuremekedza, mumwoyo muchimuyemura. Haleluya. Mumwoyo muchimukoshesa. Yes, ukadaro chinzwa pazasi. Ndiye waunofanira kurumbidza. Yes. Ndiye Mwari wako wakakuitira zvinhu izvi zvikuru zvinotyisa zvawakaona nameso ako. Amen. Ndiye waunofanira kurumbidza. Ndiye Mwari wako wakakuitira zvinhu izvi zvinotyisa zvawakaona nameso ako. Jehovha unoita veduwe. Amen. Unoita zvinotoonekwa. Unoita nezvaunoti kana aita unotya. Unovhunduka. Vachidai apa vairangarira matacha okuIgipita akanga aitwa naMwari. Matacha akangosikirwa kurwa nevanhu. Atazame kurikava raapamusoro. Atazame kuritakanura raapamafutsi. Atazame kuritakunyira kure raapamuno. Risingangomhari chete asi richimharira kutya. Rapiwa simba naMwari kuti kaurisa vaIgipita ava nokuti vane nharo. Vadyiwa kumashure, vadyiwa nemberi. Vati vati kupinda mumba nomuhari yokubikira mune dacha. Pamubhedha pane dacha. Hapasina pokutsika. Angova matacha chete kusvikira vabaya mhere kuna Mozisi.
Ati chinhu chidoko ichi chaiva chihombe chaityisa vakarangarira nhunzi vakarangarira inda vakarangarira mvura yashandurwa vakaziva kuti uyu mwari uyu ndimwari mukuru unotyisa. Vadikani, kuda kurarama upenyu hwokurangarira mwari zvaanenge atiitira zvatakaitirwa zvatakaona nameso edu. Unzi nababa asivanda mberi hauna chaunoziva, simba romukristu riri mumashure. Uchirangarira mwari zvaakakuii zvinokupa simba rokuziva kuti yes ndimwari wangu. Kana akambondiitira nanhasi unondiitira, zvinokupa gunya rokunangana namwari kuti mambo ndiri pano zuro ndezviya nhasi ndoda izvi. Zvinhu zvikuru zvinotyisa zvawakaona nameso ako. Toda kumutenda mwari uyu nokuti pano pavhangeri takazviona hazvizvokuverenga mubhaibheri. Mwari wakatotiitira nesuwo zvinhu zvikuru zvatakaona nameso edu zvatinoti tikarangarira hakuna chingatikwatanura pavhangeri, hakuna chingatichovhera kusaiti nokuti uzva kuti tiri right. Zira ndiyo, mwari ndiye, vhangeri ndiro. Tinoisa nhiko yokufira pana nokuda kwezvinhu zvikuru zvaakatiitira tikaona nameso. Nyambano nhasi vehama haana kuguma paya nanhasi pashumiro iyo ino tese ngativavarire, ngati muzive mwari wedu kuti pakaungana 2 or 3 naiye unouya ipapa haavingi nje kuzoona uso hwedu kana kuwanda kwedu kana ushoma hwedu, iye unovinga basi, unovinga kuzoona kutenda kwedu nezvinangwa zvedu kuti unoda ndimuitirei, uyu unoda ndimuitirei. Nokutenda kwako woitirwa sepawatenda. Ndiye mwari ari Jesu mutungamiri nomusununguri wenyu unogara akadaro zuro nanhasi nokusingaperi. Ndiye mufudzi mukuru watakatsaurirwa dedeni wokutifira pamuchinjikwa wokusarenda upenyu nokuda kwenu. Ndiyeyu Jesu watinoda kunyange tisina kumuona asi tinomuda. Ndiyo shamwari yazvokwadi parwenu. Ndiye chaiye kana zvaoma ndiye watinodana, hanzi pika nezita rake. Ndiye une zita ratakapiwa kuti kana taridoma takaridombera chiitike. Harisi zita rokudaidzwa naro, izita rebasi. Setsvimbo yaAroni yanga isiri tsvimbo yokudonzva, yaiva yebasi. Ikanongedzwa chayanongedzerwa chaiitika. Mwanhuiri hatinongedzi, ini tinoridoma. Tikaridoma takaridomera chofanira kuita. Jesu nasi masikati vadikani, eri zita raJesu. Hoyu mwari wedu unoita zvinhu zvikuru nezvinotyisa. Moreover, as for me, God forbid that I should sin against the Lord in ceasing to pray for you. But I will teach you the good and the right way. Oh, what a teacher. Amen. Only for you. Yes. Only fear the Lord. Amen. And save him in truth with all your heart. Amen. For consider how great things he has done for you. Amen. Consider how great things he has done for you. Amen. They should cause you to save him with sincerity, with the whole heart, looking at what he has done for you. Amen. Yes, we
are supposed to consider Amen. What he has done for us. Amen. And that should move our hearts. Yes. That should motivate our hearts Amen. To serve him with the sincerity, yes. with the truth, yes. and with the whole heart. Yes. Looking at what he has done for us. Yes. Hallelujah. Amen. Hey, churungu chalene lacho. Yes. Aitaiti onata ipenga. Amen. Nokuti kukonsida kucherekedza. Yes. Kuti ukacherekedza mari zvakaita zvikupe simba. Yes. Nokuda kwezvizvizvi ndichamunamata. Amen. Yes. Ndopane korasi yevasikana navakomana. Yes. Ndakazvimisira. Yes. Yes. Hanzi ndichamusumira. Ndichamushumira. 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 Shumira ishe. Muna chikonzerwa nezvinhu zvikuru zvakaitirwa namwari. Mwoyo uchiti so ndichamushumira mwari iyeyuyo. So ndichamutya. Ndichamunamata nokuti ndiye mwari wangu. Kuziva zvinoitwa namwari paupenyu zvinokonzeresa pamoyo zvinokonzeresa mupfungwa zvinokukonzera kuchinja step kana uchicherekedza zvawakaitirwa namwari asi ukatarira paupenyu kusina chiriko newe unopera simba nokuti hakuna chingakusindisa nyamba nhasi manheru ungaitirwa chimwe chiri landmark yepaupenyu yaungarangarira kuti kwaiva kuruwa muri muHarare rimwe ramakore gore relockdown tabuda mulockdown mutungamiri auya achivika zverimwe gurupu renzi rokunyaradza tikashumira naye tikapiwa shoko rokuti mwari oita zvinhu zvikuru ndikaritenda akandiitira chinhu chikuru ukatarira zvokupa simba rokupfuurira mberi zvikupe simba rokuti baba ucharambira panzira yako unoita sajobho wanzi kunyange zvakadaro kunyange zvakadaro wakarurama ucharambira panzira yako nauna maboko akachena ucharamba zvesimba zvakanaka sei kuva nazvo paupenyu zvinokusimbisa nokutaura chokwadi vadikani shumiro iyo ino ingava landmark yako ingava bhakani vamwe tukatarira shure kwoupenyu rikutaura kuti pfuurira mberi nokunamatama yes ingakukurudzira shumiro ino pamusoro pamwari unoita zvinhu zvikuu ndikandikudze mwana mai vangu napakufa ingakusimbisa ini simba nokuti jehovha unewe shumiro iyoyi handikutaura chokwadi vadia handikokutaurira kufadza kutaura chokwadi ano kukaonekwa unotenda uno mwoyo unorevesa unosangana namwari panao Hallelujah. Vakanoka chose.